Chiviti show. Mukai munzwa chiviti chadi show. Zvazvinodai pamuti munyoro. Akomana kokuzoti miti yakaomerwa zvayo. Right, muri Zimbabwe ndadzoka zvagara. Zvina zvina kumira zvakanaka panapa nyaya ndiri kutambira anotori ma1 chaiwo. Tell a friend kuti Kuliat is online. Zvatanga. Panapa paita faction yekwa vice president Chiwenga yaya. Hanzi president and 2030 chikora zvigananda movement and stuff here kupusha. It's a faction within ZANU-PF but ichi supporter vice president Chiwenga. Right. This faction iri ku declare kuti zvoni these three were part of ED's dangerous network across the board. Malcolm Traore, General Stole and Xavier Kasukuwere were stationed in South Africa tracking targets and organizing assassinations and wrongful arrests of opposition members in South Africa. So, and they are to promise out any full details because this is something that we want to know, guys. Because you know kuti kana inini zvangu wandingatanga hangu kuda kuchenura apa sofa hapana because unozati hazvidi zvekuti because ndomuziya saka kana kuti ningi ndowirira naye saka kana zvaari kufumurwa apa ari kuningina but chatine tichida evidence iri enough yapromiswa kuti iri kutouya kuti vakwanise kunge vachidai so inini basa rangu pamedia kuzirisa vanhu zviripo zviri kuiti handina chinonzi mufesi kana zvazvebasa tinoita zvekuti aiwa kuhanzi ningiwo wadai so and then kana vachinge vakwanisa kudai so tichavatora vese uye achiisa evidence yake achitaura kuti okay yakatumwa naningi musi wakati like what happened before kana muchirangarira Mudharageza akazombobudikira on a certain broadcast achitaura kuti zvoni Tema Muliswa waenda kuBorodale office nguva dzakati anzi na 11 o'clock ukapuwa 250,000 mari yacho yanga iri mukasaga you know that kind of evidence here so inongoreva zvakawanda and akatoudzwa kuti iwo mariyo waipurwa because wapa dhuze kuataka vice president Chiwenga and zvakatanga kuitika zvinhu izvozvo but now faction iri pama1 yekwa Chiwenga I think for now there's no faction to talk about vakapedzwa career and these young guys vari kutrya kupusha vice president Chiwenga maybe they are just the sympathizers kuti Chiwenga chipinda uite president but madoors akavharwa ese ed ane matambira akaita politics ekuti these guys vakadriblwa vakapolishwa they thought kana kuri kuti that is if VP kana anga part of that faction maybe sometimes he was not even part of them but they thought kuti right tichazonobudikira dossier kana kuti tizongobuya tongodzwadzwa kuti hayo ungadaro iriwo chinchi so they thought kuti maybe achazonodaira pressure yacho kuti alright it's okay kana kuti I mean maybe ndichazorespecta zvinhu zvacho ndozoitika but pafair chapo chakaitika ndechekuti Chiwenga munhu kuti akato-recruitwawo akatopinzwawo muchinhu naMnangagwa kunzi shamari this is what we are about to do because Mnangagwa ana kutanga nhasi akabvira kudhara kumanguva ehondo you know I've been talking ne different war veterans panapa havachitaura zvese kuti Mnangagwa akazouya sei bvazo yes Mnangagwa anga atobuda musystem Mnangagwa anga atoenda kunze pake panga patopera but I don't know that young Mugabe kuti pfungwa dzakamupinda ndedzechi kuti ari kuti dzosai Mnangagwa kuno ari kupi ways Mnangagwa because Mnangagwa aifanira kunge akaurayiwa panguva yevarungu yeyo ndobva atinzaiwa mutongo ukati achiri mudiki he is still young and he is a Zambian saka ngaadzokere kunyika kwao ngaadepotwe ndobva adepotwa and Mugabe paakapinda kuti president can easily remove vana veZimbabwe ndinzokuta D komanda wemweya ndauza vana vese veZimbabwe hatisina nguva yekutamba tava kutambirana nguva yekuti nekulamburana asinganini anoda wanjana ndeinyaya yekuti zvombo ndezvedu ndanobayira isani vazukuru vambuya nehanda ndabata mucheka wangu mutema netsvimbo yase kuruka kuvi hapasina nguva yekutamba manje ndipo papa kwangu andafamba kushowa kunobuda kwaHarare uko chichocho
chii chamuri kuita usiku rambwanende? Ndakati Zimbabwe takasunungurana chii nemhumburu negangani. Ndosho rimwe ranakukusirai ndaenda. Ona strategy yakarohwa nayo Gaddafi yaiya. Ndo strategy inoda kupindwa nayo ZANU-PF. Hata mapaona. Saka ipo papa vakangozviitirwa kamwe chete amuvabati vese veve. Kunzwa kuti zvizvi musambobhomba maguta matauni mazhinji munotodhistroya zvinhu zvakadhistroyiwa neZANU-PF kare. Hamuiti izvozvo. Kuna Tsanza guru kosoko KG6 guti yose mukabina masvingo meso Llewellyn yose zvese zvimabharaks zvese zviri everywhere. Nekoko kuna Nhingirikini kuna Nyanga kuna Nhingirikini uko kuna Kariba checho kukariba checho yaurayirwa vanhu naDaiki chiya cheshe. Chimwe chibharaks chiriko changa chakaiswe rupu handisi kunguti rupu iya yakabviswa nanhasi inongovapa vanonge mendena nanakariba ngwenoko urawa vanhu pai pane rupu yanga iripo urayirwa vanhu naDaiki yake. Ukaona waivambuka iyaiya rupu iya uri musoja kuyakuya kaiti ukaivambuka yaya rupu ya airways yakuvambuka rupu ya straight kundobudako uri musoja rupu yaya ndo chimwe chibhesi chamaame chezviya zvimabharaks zvavo zvokumama izvo zviya zvokumama ziberi zvokuSouth Africa muno. Saka timu rangu vaya vanhu aya vakangoona Llewellyn yabhombewa, KG6 yabhombewa, Tsanza guru yabhombewa, 4 brigade yemaguti yabhombewa, neiyo mumasvingo yabhombewa. Ende mabharaks iwayo ndo ane trouble yese. Ichiche chiri panana apana between Kadoma neKwekwe neGweru ichi. Vazvibaya zvese izvozvo. Nozvibaya same minute same hour. Pavanenge vakavarayirwa vakarelaxa ende musazviita izvi nyaya dzichipisa kudai. Vanhu vaya vanoda kubhombewa zvima ame bhesi zvavo zviya vakavarayirwa vachiti hake nesi tagona tadini mozvigocha zvese. Chokutanga zvese munodzima network. Munoziva kuti muno muAfrica medu hatina network yedu. Munoziva izvozvo. Africa ina haina network. Manetwork ese munoshandisa they are through from Europe. Through on the sea. You have a cable through on the sea. Saka manetwork yose vanongonzi bubu yeZimbabwe. Network yeZimbabwe yadzimwa modzima everything. Machine zvavo zviya zvinotarira kuti vasori vakadini vanofamba vakasai mochibata nemagnet chodzima everything zvodzima kuti bu. Freeman ichari buya dzimira kuro. Muchingopedza kudzima chete motofura. Nefoni dzavo dzese munodzifuriza dzese. Hakuna kana chavanoona kuti vanoziva kuti zvinofamba sei kuti vafone vati kwakati mapedza kubhomba mabvisa.